Vadikani tinoramba tichingotenda vakotsveri vedu veSOS Children's Villages ndivo vatipa chikuva ichochi chekuti tigone kutaura basa iroro ravanoshanda tichiona mhuri dzedu vachengeti venhereraka. Saka havangaregedze dzimwe nherera dzichingouya pamusoro pedzimwe nhererazve zvinhu hazvisi kukamuka seiko. Ndomboya kwauri musikana wechidiki. Nini sekuona kwangu vabereki ndo vamwe vari kukonzera nekuti mwana akaenda kune vabereki vakachaudzwa kuti ndinoda basa rakati specially doctor vanotokuudza kuti nine mayezi mangani iwe fanike vana vamazuva ano vane miri yakakura nemiri wako unotozororwa nemunhu muhombe. Saka mwana haazonyatsoona kushungudze kuti adzidze anenge akungoti nini nyangu ndakadzidza ndakapasa mai vangu vadoda kuti ndirorwe. Saka hapana chekuti anotoona ngekurorwa kuri nani. Ndizvozvo ndopfungwa dzatinoda kudzima idzodzo nai. Hanzi vamwe vane miri muhombe vamwe vane miri mudiki. Ko miri unozivei? Makore kandiwo anotaura chinhu nai. Ko imi munobvumireiko? Nekuti imimi vana kana maona mamanikwa endai munomang'ara. Kune maorganization akawanda chaizvo ekunongomangara ndakurodzwa munobatsirwa. Saka munongotyisidzirwa. Ndiri kuuya kwauri mwe chiroora chechidiki icho. Chikuitika isusu pachikoro pedu tikuona pachikoro pedu panofanira kuitawo gadha anogaidha kuti vana vasangobuda nguva yemaleseni vana vazhinji tikuona vari kubuda vachienda vachifonera nevakomana vavo vachinhingirira vachienda kusaidhi. Dai pachikoro pedu paisiwo uyu fenzi paisiwa gadha anomirira kuti aone kuti vana ngavasabude vachienda kunze. Makorokoza yaya ndianenge achiuya nemotobhegi vamwe vana tichidzidza tiri muklasi mwana achishedzewa nepahwindo achikwenyiwa nebi yake kunzi nhingi mukomana wako uye auye. Saka mwana isusu tiri kuchikoro dai pachikoro paitiwo nhingirikini gadha unoziva zvauri kutaura zviri kutondityisa ini. Zviri kuitika muZimbabwe here nhai? Ko maticha enyu ari kupi? Maticha ari kushandeiko kana makorokoza achisvika nemudhudhudhu vachitora mwana ari muchikoro? Hatichada kutaura zvedu chikoro chacho pachirongwa panapa, asi chikoro ngachitarise, nekuti vabereki kana vaendesa vana vavo kuchikoro vanogonda kuti vabereki tisati tatombotaura zvemunhu wesecurity, vabereki vanogonda kuti mudzidzisi, nekuti zviri pamutemo kuti vadzidzisi ndivo vabereki vekuchikoro. Zvino kana mudhudhudhu akusvika ofisa mudhudhudhu ndakorokoza achitora mwana, haisi kidnapping here? Handizive zvangu kuti mungaise papi pacho pamutemewo, asi zvinonyadzisa zviri kuitika kushamva izvozvo. Vadiwa vatariri nevateereri, shamva iri kuno kuZimbabwe zviri kuitika izvozvo. Hero jira kufuka kana kuwaridza. Ndouya kwamuri. Dambudziko ririko rimwe ilack of exposure and role modeling takatasana nevana vedu. Vana vedu tiri kuona kuti munharaunda dzavari nekuti kwakawanda chikorokoza nevarimi, mwana ukamubvunza kuti ramangwana rako uda kuitei, unonzwa achikutaura kuti ndoda kunokorokoza, ndoda kunorima. Nekuda kwekuti mubereki wake ari kukorokoza, ari kurima, ari kuuya netumari itoto tushoma, mwana haachaone zvimwe zviri mberi zvekuti kunana chiremba, kunana pilot, kune masocial workers varimo, ndo mamwe mabasa anogona kuita. Zvakare tinoona kuti vabereki vemunharaunda medu havachakoshese dzidzo, saka havakurudzire vana vavo kuti vaende kuchikoro. Mukadadzimirwa kudaro neiko? Inyaya yekuti vari kuwana mari nekukasimbidza nekuda kwekuti vanokorokoza nekurima. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Nyika yakakura, mufunge, nyika yakakura. Mukatarisa nzvimbo yeshamba senyika tinorasika, handiti? Tinorasika. Ngatitarisei nzvimbo yakakura. Regai ndimbodzoka tichingotipanana mikana, chiringaziva chedu chinonokwirizana nesu. Manzwa nyaya dzabuda ipapapa, uri kuiona sei? Tinoshanda neDepartment of Social Development tichiedza kubatsiridza vana kuti varambe vari muzvikoro, tichiedza kubatsiridza vabereki vavo kuti vashande, vasaone sekuti kubuda munhamo kurodza mwana, nekuti vanogona kupiwa $100 nhasi asi mangwana inopera vakuda kutotsvaga umwezve wekuita sei, wekurodza. Saka tinoedzawo isusu kuti vaite maprojects, vawane mari dzekuendesa vana kuchikoro dzekuti vadye, uyezve tinotoshanda nevana vaya vanenge varodzwa asi vaigona kuchikoro.
totovaendesa kumakoleji vozodzokawo vachiratidza vamwe vavo kuti aiwa paipai ndenge ndakarasika uchirire maoko. Mataura zvakanaka, tinoda kusvika kune vana vari kushungurudzika panguva ino. Kana zvisiri kufamba ibvapo. Pari kutaurwa pano kuti kune vamwe vari kuzoendeswa kuchikoro. Pane akasumudza ruoko, taura gonisa ndadzoka kuvadare vedu. Pane mitemo handiti yekuti kana mwana asiya chikoro panzira ngaadzokere onopedzisa. Zvino vana mbuya vari kuchengeta vana umbamo havasi kuzvinzwisisa. Vakutofungidzira kuti zvakubvumirwa kuti mwana anoenda kunoroorwa achidzoka zvake kuchikoro. Enda zvako wozodzoka wonyora. Havazive manje kuti kunyora hakusi kungonyora. Unototanga wadzidza, woverenga ndokuti uzonyora. Koita vana gogo vamwe vanoti ndisati ndafa ndoda kusiya muzukuru wangu ane musha. Havachatarise zera remwana chivanhu chedu chiya. Izvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Tinoramba tichingotaura kuti regai dzive shiri kani mazai haana muto. Ana gogo maakutoita makwikwi ekuti muna wazukuru vangani nhai, ini ndine wazukuru vangani, mwana wangu ari kundizhereredza peno, ini ndine wazukuru 3, imi mune wazukuru 5. Haasi makwikwi. Honorable. Inini dambudziko randinoona rimwe nderekuti vabereki vedu isusu vanenge vakatoroorwawo vari vana vadiki. Saka ini ndikauya ndikati mama inini ndaita mufesi wangu, vanobva vatotanga kuti saka mufesi anenge akutovatengera bhutsu. Mufesi ndiye upi uyu? Mukomana. Vanenge mukomana akutotengera mama bhutsu. Mama wakutoti saka mwana wangu iwe watokura chiita sei? Baba vanenge vachiti bhutsu dzabva kupi manje? Mama vanenge vachitohwandisa. Saka pepe panozotizira vana, ana baba ndopavanotanga kuti mai maizivana nemwana wenyu. Ana mai ndopavanotanga unetswa. Saka ana mai vedu vari kufanira kudzidziswa kuti aiwa zvamakaita imimi isusuwo ta new generation takufanira kuita zvedzidzo tivake upenyu hwedu. Honorable vanozvinzwisisa. Ndosaka vari honorable. Handiri mukuzviona? Nekuti inini kana ndakatadza ngandirege kufarira kuti rudzi rwese ritadze, ngazvisanduke. Handiti? Mumwe chezero ndiani? Taurai vamwene. Issue yemale engagement yakakosha zvikuru. Takatasara neShamba district tinoona varume vari kuita maissues eMen's Forum anova ari kubatsira kudzikisira dambudziko rekurodzwa kwevana. Tobva tauya zvakare kumaissue emaprojects ataurwa naMaindige kuti madzimai ari kuchengeta huku. Takatarisa vanasikana kazhinji vanonzi vanoda zvinonaka. Ndozvinoita kuti vakwezve nemakorokoza kunyanya. Urayaiwo tuhuku itoto vana vaone kudya, varege kukwezva nekutengerwa tumachikeni machipsi twamunokwanisa kubika muri pamusha. Semhuri ngative nenguva nevana vedu. Izvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa. Kunzi tuhuku netumbudzi tunofamba payadhi ngatumbodyiwa nhai. Mukanwa kadomba rinenge raapoka. Mumwe ane chishevedzero ndiani asina kumbotaura. Taurako mwana? Nyaya kuitika kuShamva inyaya yekuti vana vechikoro kutoshaya marole models, kutoshaya kuti toteedzera ani, because kunenge kwayatoo culture yekuti munhu apedze form 4 anofanira kunge atoenda unoroorwa. Tikatosa musociety medu vabereki vacho hakusi kutombokurudzirwa kuti dzidza uende A-level uone hakuna akaenda kumberi ikoko yekuti tokasa kuti ndodawo kuita sauyu, ndodawo kuita semukadzi uyu. Hakuna kurudziro yekuti mwana musikana anokwanisa kuwana kuti obva aenda oregedza kuroorwa. Tikatotasa vana vekusekondari panopedza chikoro 4 dzapera vanenge vakatomirwa nemota dzinenge dziri murodhi. Chikuitika ndechekuti vanenge vachipiwa zvinhu zvekuti isusu tikaona kuti atengerwa chinhu chakanaka akutofurira munhu ari panext kuti nganditsvagawo mukorokoza wangu anonditengera chakadai so ndiwanewo chinhu chakaita sei chanenge apiwa. Ndizvozvo ndinofara kana muchizvitaura. Kana muchizvitaura imimi vana vedu zvinoratidza kuti muri kuona kuipa kwazvo. Kumirirwa nemotikari isiri yako izuda. Kupiwa zvinhu zvisiri zvako, kunzi nhasi imboswera nefoni yangu zvisiri zvako izuda. Asi ukakura ukadzidza unoita yako mota, unoita yako foni, unoita wako murume kana mukadzi zviri pamutemo. Ngatisangane muchikamu chinotevera.